Hello everyone, this is Prophet T Madungwe-Tithe Army Commander. Nasi damboti nditaure nyaya iri very controversial. Munoziva kuti mudhara Madungwe chibaba chezvimwe vatauri zvenyu sevafundisi vaikuti zvekugesera kana zvokuti vanoudzwa nezvemaBible school zvavo kutanga kunyeberana vanhu mastreet umu. What I preach, Genesis, let us go to the book of Galatians chapter 1. Panonzi naPaul, ndikaparidza munhu akauya ari against me or even angel haina kubva kuna Mwari. Anyone who is against Madungwe, ziva kuti haana kubva kuna Mwari, because Madungwe ndo chibaba chacho, because I see the owner of the Bible anopa kana kuti akaita kuti Bible rinyorwe. Anondidzidzisa. I went to heavenly school and ndikandodzidziswa direct kuti nyaya dzakati zvinoreve. So nhasi ndambobata nyaya yetithe anditika kuti tithe inomborevere, but ndichatanga ndabata nyaya law ndozopinda mutithe kuti unyatsonzwisisa kuti zvinomborevei. So chinoitika chekutanga ndechekuti law Jesu tatine 10 commandments anditika nema various laws aisvika kuma 600 extra laws anditika ainzi ma various laws anditika ne 10 commandments anditika, but Jesu azouya anoti the new commandment I'm giving you. Old Testament haina kubviswa but yakaitwa upgrade sezvinoita shiete kuti kana kuti WhatsApp anditika haibviswi inongoti upgrade wodzosa ma contacts ako zvazviripo neche anditika yangu upgrade kuti wapiwa new version anditika but hazvirevi kuti yabviswa. Saka Old Testament haina kubviswa, yakangonzwa a new version. So New Testament ndo yatoshandisa, it's a new version of the Old Testament. Saka it's a continuation anditika yekuti iwe wangosira pakati zvano kuti munhu onzi his assistant kubasa obva ndiwo apamusoro now and the assistant manager now you are now the manager anditika ango upgrade haana kubviswa pakambani kana chi. So Jesu anozoti the new commandment I'm giving you, love God and love your neighbor. And those two laws. And those two laws dzino cover Old Testament. Yes, do not kill. Muna ane rudo anoda Mwari, haurai, hapombi, haiti zvese. And anokwanisa kuti saka mitemo ye love, saka love covers everything. Saka mitemo ye haina kubviswa. And ukauraya nhasi wewe imhosva. And ane love hakwanisi kuuraya because une love anditika. Saka vanhu zvavasinganzwisisi kuti Old Testament haina kubviswa but yakakupiwa New Testament, the continuation, the grace. The law haina kubviswa but pakaiswa grace which is the continuation. So which means ukatadza iwewe haurawi but hazvire kuti hausi kuzonotongwa pajudgment, unotongwa anditika. Old Testament waiti ukadaro waibva waurawa anditika, munobva atonzi abatwa nemukadzi wemunhu ngafe anditika. Kana wafa iwewe zvoreva kuti chi saka Mwari ku New Testament Jesu anozoti aiwa kana pani asina kutadza John chapter 4 anditika ngaatake mukadzi wene matombo. The reason was asina stoning to death ichiri kubvumidzwa even up to now anditika ku New Testament, but inofanira kuti carried out by a sinner. Tazama mchona even majudges anditika judge anogona kutonga umwe munhu iye ane mhosva yake anditika that's the difference between God and the courts anditika. Mwari vakazoti no ku New Testament handichabvumiri munhu anoita someone stoned to death because iwe unenge une zvivi. Hazvire kuti vanhu vaitema chifeve cha John chapter 4 ivo vanga vari right anditika, but nyaya iripo ndeyekuti ivo vanenge vasina kubatwa. Seo kusabatwa hazviri kuti hauna dzako. Kana usina chako you are authorized to kill anditika you are authorized to stone someone to death, but tese tine we are not perfect before God anditika. So ndatsanangura kuti the law yakangoiswa into 2 anditika kura kuti mitemo yese yakaiswa mulava anditika. Ane lava hauraya, haabi, hatori umwe mukadzi anditika. So hauna kubviswa mutemo. So hande panyaya ndorabata nyaya nhasi the main one, the tithe anditika, because ndikangoti tithe munhu kuti unzwisise kuti vene mitemo yakamira sei. Nyaya tithe yakamira yakadai anditika. Old Testament basa rayo tithe yanga iri kuti vaRevhi vasaita nzara mubasa raMwari. Panonzi bring all the tithe anditika kuti musaita nzara mubasa raMwari, then kuti mugozoona kuti masuo ekudenga handimavhuri here, the blessings anditika. So tithe basa rayo yanga iri kuti musaita nzara muimba yaMwari anditika first, then Jehovha wachiropafadzwa anditika. That was the job of that day anditika. Saka ku New Testament alright hapana pakambonzi tithe, you are very right anditika. Vamwe vanoti haibviswi kana tinobviswa chirega ndichikuanswer inini according to the heavenly school or according direct to God kuti Mwari vari kudi vachindidzidzisa even ndichibata the Bible anditika. So we see kuti nyaya ku New Testament anditika basa retithe anditika haina kunzi tithe, hakusisina chinonzi tithe, yakaupgradewa yava kunzi offering and thanksgiving. Saka iwe ukati toda kubvisa munhu tithe ku New Testament washandisa old term anditika, unofanira kuti toda kuita offering inonzi naPaul yaya ngatiunganidzei. Ende mukatarisa tithe yaibviswa
10%. Anditika une mombe 10, number 10 wafa kubvisa. Une vana 10, number 1 wacho 1 wacho wechi 10 ufa kunisa kuchecha. Anditika ndo yenzi 10%. Anditika but offering yainzi napo pamunoungana pese, maybe panopera first week boss panonzi panotanga first week ungana anonzi gatherings. Anditika munofa kubvisa inonzi offering. Anditika ne Thanksgiving haibvisi pamunoungana. Thanksgiving chero every day unobvisa. Thanksgiving kutenda ndika kungoti zuwa ravira uri mpenyu. Anditika you have to pay God Thanksgiving. Anditika kungoti warora unofa kubvisa inonzi Thanksgiving. Anything chakanaka chawaitirwa naMwari unofanira kudi kubhadhara. Anditika saka Thanksgiving intori more powerful than 10%. Saka ku New Testament hatibvisi 10%, tinobvisa more than that, because 10% tithe yaiti ukatambira $100 unofanira kubvisa $10. Ukapfuudza nedola, dola iroro waindisira for free, because Mwari waida 10% yakakwana. But ku New Testament Thanksgiving warora unofanira kubvisa inonzi Thanksgiving, wapiwa mwana unofanira kubvisa Thanksgiving. Anditika wafamba zvakanaka kubva kugweru kusvika Bulawayo unofanira kubvisa Thanksgiving ichienda towards God's work. Anditika saka zvinozonzi naProfet Madungwe unzai mota dzenyu zveautomatic level entry ndiyayo maThanksgiving. Anditika Thanksgiving manje indori more powerful kutodarika automatic level entry, because unongesa mota ka1. Anditika utowana automatic level entry, but Thanksgiving every day you must give something to God. Kana tingati always. Anditika so which means tithe was better than New Testament. Anditika ku New Testament offering pamunoungana panotanga every week, which is Sunday. Anditika not Sabbath. Anditika Sabbath ku New Testament aina basa stereka. Anditika pamunokwanisira kana zvakavana kuti vamwe havana maweekend. Anditika kana muchungana Wednesday unobvisa inonzi offering per week. Inofanira kubvisa offering per week, at least per week for a gathering. Anditika whether midweek kana chii offering inofanira kubviswa. But Thanksgiving aina basa nekuenda kuchurch, aina basa nekuti maungana. Thanksgiving kungotenda. Anditika anything chakanaka, even ngoti wangosurvive ngoti wangopedza wiki, you must give something to God's work. Anditika ndo inonzi Thanksgiving, because kungotenda. Anditika zvakafanira kuti munhu akuitira chakanaka, mukadzi akuitira mwana, unofanira kubvisa inonzi Thanksgiving futi zvakare kwaari. Anditika even Mwari anything chaungoitwa, even ngorarama kwauri kuita kana anything, you must pay God for that. Anditika saka it was upgraded. Mwari wakaona kuti no basa raMwari riri kusafa, saka tithe basa rainga riri musaita nzara uropafadzwe. Saka vafundisi vachiri kuita basa kurati vafundisi kuti vasaita nzara, maofferings ndo vanodya. Anditika but ku New Testament zvakazowedzerwa. Ku Old Testament zvaingodyiwa nevaRevhi. Anditika ku New Testament zvakudyiwa even nenherera neshirikadzi. Ku Old Testament futi vanga varipo nherera neshirikadzi ndo vanodya maofferings. Anditika but Thanksgiving inodyiwa nebasa raMwari. Anditika the church business haisi yamufundisi, ndosaka ichinzi Thanksgiving ndeyaMwari. Thanksgiving it's for God. Anditika because uri kutenda Mwari ari kukuitira zvinhu, inoita kubasa raMwari direct kuma PA system, kubhadhara rent, kutenga zviri kudiwa muchechi kana makamera kana chii, nde Thanksgiving. Anditika but offering, anditika tithe offering ndo yakunzi tithe. Anditika tithe ndo yakunzi offering, iyo inoenda kunherera neshirikadzi nevaRevhi basa raMwari. Saka kana vaRevhi varipo vachida kudya, anditika vanoshandisa maofferings, that is tithe. Anditika then Thanksgiving yoenda kubasa raMwari. Hazvifaniri kusanganiswa ipapo. Saka funa kunodistinguisha kuti ndiri kubhadhara Thanksgiving, anditika ndiri kubhadhara offering. Anditika but iko zvino unogona kupa pay yese. Tithe yaiti 10%, unogona kutora kana $100, let's say uri made unotambira $100 uda kupa, but tithe yaiti ukabvisa less than 10% hauna zvawaita. Ukaita futi anything chiri above 10% hauna zvawaita. Mwari vangotora 10% vokuropafadza according to that. But ku New Testament Mwari vanoda kuropafadza vanoshanda nebasa raMwari. Anditika semuchona Prophet Madungwe akaisa automatic level entry. Anditika because zvese zviri kushanda basa raMwari, chese chiri kushanda basa raMwari chinoropafadza. Saka iwo kana waisa Thanksgiving yako, anditika Mwari vachita party yaingoita tithe yekuti ndizarure masuo ekudenga mablessings. Mwari havaropafadzi vanhu vari stingy. Anditika for God so loved the world, Mwari vakatipa the forgotten son. Anditika Mwari ndokubva vati vakademonstrate love. Ndasoi mchena vasikana vanozviziva. Ukangoti musikana nhasi I love you, anditika uchingopedza kuti I love you autoti musoro wangu, anditika akutoti shamwa ndotatengerwa hembe. Yes, she knows kuti pawangoti love, anditika iwo kana uchiti I love God, anditika neumwe yako wafa uchingopedza kuti I love you God wakutoisa 10% wavakutoisa something Thanksgiving. Mwari I love you because iwo ungakuswa musoro ngoti I love you, andi uchitopedza kuti I love you une airtime richichaura. Anditika because vasikana vakadzisa the principle yekuti panonzi love. Anditika love it's not in words, anditika it's the action. Anditika when you say panonzi love your God, love your neighbor, anditika saka chii chauri kuita to your neighbor, haufaniri
kuti I love you to your neighbor nditika chii chauri kumuitira neighbor nditika hana chekudya wakumupa. That's the law. Anditika inonzi new commandments andakuudza kuti ku New Testament inonzi new love God and love each other. Nditika saka when you love your neighbor nditika achirara ane nzara hausi kutonamata nditika watu break the law. Anditika saka iwo kuti unofanira kumupa munhu iye chekudya kana chisika vasikana vakazvinzwisisa kuti alright munhu kana angoti I love you maproblems angu akufa kumapedza shamwari andinochakata nditika haungadane munhu asina airtime kana kugadzirwa musoro wati I love you because love inofanira kunzwira it's sympathetic. Anditika love is sympathetic, love is gentle, love is gentle. Know the signs of the love. Anditika saka ikonongoti I love God. Anditika wafa utojoina automatic level entry utipe mota tite basa ramwari utipe thanksgiving automatic level entry. It's better than thanksgiving because thanksgiving inofanga even every hour, even every day ukaita journey wafamba zvakanaka wapiwa mwana unofanira kuti wapiwa basa waupgradewa wangorarama anything chino haushaichi kutenda nacho Mwari every day. Saka every minute unofanirwa kutenda. Saka thanksgiving inotori serious manja. Nditika vanhu munoita very poor nayo kana tikadanyatsokuita chaiko. Nditika automatic the same Mwari wakazikupai automatic level entry udongwezako ka 1 mota yako zvapera even pa 10 years wati qualify for manje thanksgiving chai varume ka thanksgiving inorwadza. Nditika but it's a law yakaiswa naMwari because hatingazvikwanisi tikada kunyatsotenda Mwari chaiko. Nditika tinosara tavapuwa even Old Testament the same jona Mwari because Mwari vanoita vachirerutsa. Nditika Old Testament Mwari vaiti atadza ndipe mombe ndipe not mombe nditika ndipe gwaya nditika wouraya but Mwari vakazozvinata zvitaita katika ndichiunza the last lamb Jesus Christ. Saka ku New Testament hakusisina basa nesacrifice chipiriswa. Nditika chipiriswa was the way of praying Old Testament. Ku New Testament hatichati chipiriso takuti inonzi prayer. Anditika Jesu akazoya the last lamb. Anditika nangobata nyaya dzakadaro saka ndo inonzi tithe. Anditika ndofunga ndanyatsotsanangura kuti chii chinonzi tithe. Anditika chinonzi tithe yakunzi offering. Anditika then above that zvava zvaiswa 2. Anditika sezvakaita mutemo yakaiswa 2. Anditika so panyaya dzemari tine 2 munozva pana Mwari hapashaki mari. Anditika even thanksgiving. Anditika unokwanisa kutora thanksgiving is not about money. Anditika unogona kutora hembe yako unoisa kuchecha. Anditika inopiwa kunerera shirikadzi thanksgiving. Anditika even offering. Anditika wako wateni mabhagedhi echibaga uri kumusha kutora bhagedhi 1 woisa offering kuchecha. Anditika kana kuti thanksgiving. Anditika kana even phone yako utora. Anditika wonopawa. Anditika saka ku New Testament mari inotodiwa even Jesu paipa makatisa kunonzi Judas ndiye aiba pana Jesu anoti Jesu zvimara kuna zvimara. Anditika Jesu Judas ndiye ainyora panyizi bosi pani panozonzi Judas semazuva ese aiba mari kunoti pana Jesu mari dzaiuya. Anditika but Judas ndiye aiba because he was the secretary. Masekretary vemachechi musaba mari kana dzauya. Anditika saka Jesu anga ana secretary kunoti pana Jesu vanhu vaitobvisa mari. Anditika Judas achinyora achiba then vasvika pasituation yekuti Judas ari kuba ndopamudzana Jesu anozotuma vana Peter kuti chiendai munobata mari munobata hove motora mari iko moya mobhadhara chitax. Anditika tax inobviswa. Anditika saka izvo zvavo zvenyika. Anditika hazvina kubva. Saka Jesu akati zonongwavha mari because yavo yaidiwa nana Judas yaite kubasa raMwari nezviya. Anditika saka kana muchigona kubvisa tax kubasa raMwari why musingadi because government yese inotaxa munhu. Anditika paunotenga munyika yeZimbabwe chero kuAmerica chero kupi unobhadhara inonzi tax. Anditika 14% VAT. Anditika whether paeco cash whether pawatenga maok pane inonzi VAT yaya. Anditika imari yako. Anditika ndinozobhadhara macivil servants nyika dzese nechi. Anditika saka what about Mwari. Anditika basa raMwari kuda kuti funded. Anditika zvese zvoda kufandwa. Anditika so I think nyaya tithe ndanyatsoitsanangura nhasi zvakanaka kuti tithe iriko but yakachinjwa zita yakungonzi chii offering inoitwa per week. Anditika you must make sure once offering yako towards God's work every week. Then thanksgiving chero usinganamata chero chinamata inoitwa every day. Saka kune vavo vanoda kufollowa musafollowa mafake accounts akawandisa anenge achinyepera prophet Madungwe nezvizvi. Anditika inini angu maaccounts ndinoita zvebasa raMwari I'm a prophet. Anditika paTwitter unoyakanzi Madungwe-Tithe andichashandisi real prophet Madungwe Madungwe real ndakaisiya ndakushandisa Madungwe-Tithe even Instagram Madungwe-Tithe TikTok Madungwe-Tithe then pa YouTube futi Madungwe-Tithe pa YouTube unongouya ipapo. Anditika ndopatinoisa messages edu Sunday word nezviipapo preachings edu nemamwe teachings are very powerful. Anditika then pa church line ungoya pamazuva yese pa 0762311156 then kana une mota yako automatic level entry unoya nayo mota kana imba kana stand one automatic level entry obva qualify yoenda towards God's work. Pane pachishanda mota yo kana timba yo kana stand yo obva waenda. Then kana une offering kana tithe ndachitaura offering tithe kana thanksgiving unongoya pa church line ndataura pa 0762311156. Anditika Mwari vachitira zvakanaka then
kana une inonzi triumphal card handitika inoti panoita 300 panoita 500 700,000 handitika then kozoita 5,000 ungochuza it's a triumphal card ranopiwa rekuti unongoshandisa as active acting kuti kana zvakuomera wobva waita victory. Saka varume musati zvamwari zvinodhura, bhadharai mari kubasa raMwari. Mwari havana basa nemari dzenyu. Mwari vari kuti basa rangu ndo randiri kuda kuti ripfuurire pamberi. Saka patinai mabasa aMwari always. Kana pane mufundisi ibva watokanda mari yako, kwete zvenyu zvekuti ukangona hure rakashama wakutokanda mari yako bhozi kuda sex, muri kurasa mari. Handitika kanda mari kubasa raMwari ndokune ropafadzwa. Handitika God, Mwari havagari nechikwereti chemunhu guys. Handitika Mwari vanoita we reap what you sow. You are poor because you do not want to give. Handitika ukaona munhu asingapi, munoziva vanonzi magivers. Handitika avashayi, you do not lack. Handitika saka let us always give. Handitika haufaniri kutomanikidzwa, you must give willingly. Handitika then kana wapa futi hatidi nekuti wapa mari kana chechi zvatamchona automatic isusu kana munhu waisa mota yako hatizvitauri public. Handitika potsi unonzi kana wapa with the right side. Handitika haufaniri kuti left ruziva. Handitika kupa ndekwako chete. Handitika saka tichipa vanhu musaba futi mari dzinouya muchechi sana Judas tinoramba. Handitika so this is the message of tithe by Prophet Madungwe-Tithe, Commander. Thank you all.